Olinda chapeo atengera Greatman wheelchair kubva zvaakakumbira kuna Wicknel kuti awane chekufambisa panga pasina action anga asati anzi anoona Victor tete venyika vachibva vati aiwa regai ndizviite. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Greatman anyora tsamba yake akati, hama dzangu ndauya pano kuti ndizotenda, but I don't know how to thank you my sister Olinda chapeo Nkomo. Ndanzwa mhere while I was offline ndisitorina data hangu vanhu vachifona kuti hanzi enda unoona Victor. I can't wait to see my new ride. Let me be grateful today. Thank you so much my sister. May God our Father bless you abundantly. So far ndakanda collecta $468 for the wheelchair. Guys, ndoita sei nayo? Ini ndanga ndofunga kungoti tirambe tichidaro tingotsvaga kari kavhitsi okaakwa nekuti public transport ndiyo imwe iri kuuraya cheya dzangu. Once again, thank you Zimbabwe nekumira neni munguva dzekuomerwa. Komborerwai hama dzangu, nhasi hope dzinorarika mufunge. Greatman ari kufara zvikuru newheelchair yaagona kutengerwa naOlinda. Taffy the man anga aisa page rake achiti ari kukumbira rubatsiro rwekuti Greatman agone kuwana wheelchair since Wicknel vasina kuresponda nebenzi yake. Saka Greatman angangoti ari kuda wheelchair, but iko zvino since Taffy akamupa 300 and now ari kuti acollecta 480 kubva kuma well wishers anga achidonata towards the wheelchair. Ari kuti wheelchair dzacho dziri kukuvadziwa nekuramba dzichipetwa dzichidaro achichinja mapublic transport. Saka ari kuti dei zvagona mari iyoyo yaacollecta so far iwedzerwe agogona kutenga kari kamota. Greatman ane point. Asi please do leave your comments on what you think. Kuti Greatman akuzvinyanya here kana kuti ndizvozvo chaizvo. Since atova ne 400 and people were still sending their donations kusvikaramba hazvo zvichienda mberi nekuti paapagara pachifanira kureizwa imwe 1000 yekuti agone kutengerwa wheelchair. Since wheelchair yavepo ngakuchiwanikwa vehicle inogona kusenga wheelchair yosenga munhu wacho.